Hello, good people. This is Proud Group of Schools. We offer from ECD-A to grade 7 for the juniors, and we also offer from Form 1 to Form 4 for the seniors. Sproutbrook Group of Schools offers ZINSEC and Cambridge syllabus. Sproutbrook Group of Schools is located close to the main bus stop. At Sproutbrook Group of Schools, we are still enrolling for all grades, and we also offer door-to-door transport for our learners. For more information, you can contact the number on your screens. Saka iwo zvaunongoita cheteka kusvika panzvimbo kana kuvabata panhamba dziri pascreen, nzvimbo dzichiripo uyezve pachikoro pakanaka zvisingaite. Vana venyu vanenge vari safe. Aiwa, ini sasekuru vevanhu ndatindiuye kuzokuratidzai chikoro chaicho kana muri munzvimbo yekwaziko. Saka tiri kuti kudema vekukwaseke kuchitungwiza, winzai vana venyu panapa nekuti transport iripo inotora vana kudzimba ichivadzora zvakare kudzimba. Aiwa, chimwe chii zvakare chamuchada, chingoenzai vana venyu kuSprout.